ndichaimba muponesi wangu muri mukuru. Inyaya yechokwadi ndinokuchingamizai mese muzita raJehovha. Indeed, how great thou art. Tine object lesson yatinayo mukati mezuva rino inoti shavi shavi kana kuti butterflies. Butterflies, shall we quickly pray? Kuna baba vedu vari kudenga mangwanani ano anenge masikati, tinokutendai Jehovha, tinokutendai nezvisiko zvamakatipa mukati menguva dzino. Toda kudzidza pamusoro butterflies and draw some lessons. Tinokutendai neshoko renyu. Amen. Tirikuti mukati menguva dzino ukapinda mukati mesango, you are going to see butterflies. Handiti inyaya yechokwadi kuti we need courage, inyaya yechokwadi that we are living munguva yekupedzesera. Tinoda nyasha. May we stay at his feet. Asi tikatarisa pa butterfly, most of them, their life expectancy is about 2 weeks chet. Patinoona achibhururuka panze. And in China, they are so colorful. It's not just a coincidence. Inyaya yekuti color inobatsira for adaptations from predators. Butterflies, they have compound eyes, which means they have maziso akawanda, anema lens akawanda, so that they can see all directions. And butterflies, they have 4 wings, not 2 as we think. Tikutiko mukati menguva dzino zvikanzi na 2 Corinthians 5:17, kana munhu wava chisikwa chitsva zvakare zvadini zvapfuura zvose zvava zvitsva. Job 27:18 inobva, the house he builds is like a moth cartoon, like a hut made by watchmen. Nyaya yemoth, nyaya yekakuni inowanikwa palifespan, palife cycle yebutterfly. Inotanga rakaita sekagonye richifamba nemazuva zvichikura ichidevelopa from a cocoon ichizoita mawings yototanga kubluma. Tirikuti we need to be more like Christ. We are not going to stay more like a cocoon, say butterfly. We need to transform. We need to migrate from our old ways. We need to go in the right direction. Same Lot, she was facing the other direction, but what she was thinking, it was other direction. Trukuti, 1 Peter 2:2. Vazhinji vachatevera uteve hwavo nokuda kwavo nzira yechokwadi ichazvidzwa. Saka tiri kuti haiwaka, don't follow your heart. Anzi usatevere utera hwako, ndo zviri kutaura Paul. Zvikanzi macolors ari butterfly, it's all for a reason. It's all for a reason, so that we are able to adapt, so that even shiri, those dzinonga dzisi ari predators butterfly, they are not going to attack because anenge afanana nemaruva. Trikuti we need the fruit of the spirit to survive. Trikuti we need a godly character to survive. Tibude mukakun stage so that we keep holding, tisingachinji, tisingakure. Mwari vatibatsire. Even if when our faith is tested, we need to stand, we need to keep growing. And be patient. Nikazvona pane butterfly as it goes through the life stages. Be open for change. Hairamba iri cocoon stage, inochinja. Be light and free. Be munane humor anofara. Kuna matakuzi kungoshiringa nekutadza kufara. Be free. How nice when you see the butterfly flying up there. Regaindi conclude nenyaya kuna Matthew chapter 7:7. Hanzi kumbirai munopiwa, tsvakai munowana. Vazhinji vedu tinenge kana tanamata, we stay on the cocoon stage. Kuti ndanamatira kuti nini Mwari ndiri kuda mwana, and then we don't even start living zvawanamata. Tiri kuti Matthew 7:7 oti kumbirai munopiwa. Start living your prayer nhasi. Start living your prayer. Kana wanamatira kuti Mwari ndibatsire kusaita makuwa, start living that prayer. Mwari vatibatsire. We need to repent. We need transformation. Mwari verugare ave nesu. Amen.